akaba dibundu ari kutengesa zvavo mupundu kuti vakati vari kuda menzu pachabaka sekendi vada mari mabhandu saura zvandinetsa akaba dibhandu yekuti nini ndenge kuita pambo uchine mukagane cheasila ndinezvidaba yo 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 skane Tora nini? Kochinda kutadzira. Ameno. Ndaitongoda ngokuzwa wangu kuti ndanganakirwa Kuti nakirwa nene. But yo manje unoda kuganza. Kuganza chi? Ayo, unaona. Ina ntori nini Rasta? Cha. Uzondokuda iwe. Wezi. Ndotokuda. Unoda nini? Ndotokona uchibva uko. Ina ndarami marasta ageza anogara ari muchina. Akutasika kuti unoda kuti marasta agara muchina yo ngekukura kadaira. Gugura ngo yaita se. Iyo shamwari tafaone tsoka yakanaka. Puseka hapana kana chimwe chimwe. Hapana kana marasta. Antu nekushiba kwakaita mwana yo ntori chanzi yo marasta. Wewe wakatuka. Wakatuka. Yo wakatuka. Iwe ukwane. Warwara. Hapana. Enda unogadzisa pawarwara. Iwe ndotanga kugadzisa pawarwara. Iwe inopira mudzimu uzwe. Chikwesha meno marasta. Ndakuenda unomukedzera. Warwara iwe ndane bhutsu yako.